Adam mundoringisa uya Adam mundoringisa mundoringisa family mundoringisa Saka awana kuna wakuripota nyasi. It's a new case. It's a new case. Mundoringisa is a respondent. Adam na Jonathan ndio wasili. Ndio ma respondents. Ndio walikudaia. How come we go to oh, right, saka wese hawana kuuya. Imi mama katowasamana awasati waita initial report. Wanga wasati wa mama kangoti zvitangire pamwe chete. Akashoma mazvinhu vanenge vasati watozivawo kuti zvakabereka. Iwowo ndandiwo wakaenda bani kunana Mundoringisa. Ndakaenda kunana Mundoringisa. Vakasaina. Havana kusaina. Adam uyo haako hanzuri kuHarare. Uyo Jonathan apeno paanoita teacher but pane kamwe ka movement kandakaona kekuti vakamuhwandisa vari kuti tofonera officer Adam. Saka vakazotipa phone number ya Adam. Toda kuitry yanga yakuita asi sabhuku makazowafonera saka sabhuku wane ukati officer Adam Rudi. Aiwa, iwo vane kamuono kawo keubenzi kekuti mupurisa unonga anogara akawashilda vanonga vanoita zvinhu zvavo vachizoisa kuna Adam. Kana kuti munhu wachaya munhu iwo ndosairira kuna Adam. Adam ndiye ozozvizvikira pamusoro. Saka iye uroi futi wada kuti Adam adini amire pakati pano. Saka Adam ndiye vakazopiwa takazopiwa phone number yake. Unosenzere Anisiza makazotora senzera kuHarare. Vakandipa nhamba dzake. Ndine zuro kana. Vakandipa nhamba dzake zona. Then I phoned him. Ndamufonera akati isusu vanzi vanga vakaisa nyaya kwa Mambo Mutambara. Vachisamona avana Mutenda Dhamera ava. Saka iye akati inini handisi kusvitsa dare raMambo Saurombe bani. Asi tine dare ratiri kuenda achiti atodriver atobuda muHarare achiti ari kuuya kuno kuChimanimani. Pertaining issue iyona yematare iyona. That's what he told me. Achiti kana tapedza kunodhilivareta nyaya kwa Mambo Mutambara unova ndisi takatanga kureisa issue. Vakazouya kwa Mambo Saurombe vanzwa kuti isusu taisa issue kwa Mambo Mutambara ndozvaaitaura over the phone. Saka akati then after isusu tiri kuuya ikoko. Munhu akataura kuti tine dare riri kumuswa 4. Every year aitora izivi dare ari kuda kuenda kwa Mambo Mutambara nezuro Saturday then nhaso yakuno. I was assuming kuti chatomuona panapa. Aiwa nyaya idzi imbiri. Iwo hawangazoda kuibatanisa kuti vanhu yavo iwo wakamangara yavo yekwaMutambara inotongwa kwaMutambara. Iyi yakamangarwa kuno ndeyekuno. Isusu tichachizoona pamafinal assessments edu between me and Mutambara kuti toona kuti but handi zvenyu baimwini hamuna magotsi hamuna matare hamusana mambo baimwe. Isusu ana mambo isusu ndindo zotaura kuti Mutambara
nyaya iye utanditaurira maminutes enyaya yacho kwake isi ndoona iyi maminutes ayo ndomutaura isusu tisitowirana kuti saka iwe kuti yakadai tiitora iwe kana kuti iwe mutambara chidii isusu madzimambo nomukati isusu hatisati tatomboronga imwe autoronga imusirana mambo hakuna nyaya inobuda yakadaro aiyo ngekwavo hazvishamisi kuti mutambara wacho unogona kutotaura kuti nyaya inoika inonga iri kutonakidza iri kwasaurobhenda ikoko ina handichaiti kuti namutambaro wacho toatitodatoritese zuru saka tinondotaura iye futi utori nekesi yekuno yakanga iri yakatondifonera vachiti ndine kesi haitoita nezuru yevanhu vekwangu kuno ndikamutaura kuti next time usandifonera makaka inini vekwangu ikoko ndovachibanda kuti hatimbondiutsvagana bhozi chimanimani it's our area of jurisdiction. Saka zvokuti nyaya iyi yakamangarwa uku inonge yakamangarwa uku ine different context. Because ava havagoni kumhangara nyaya yakamangarwa uku statement yavo yakafanana neyakaenda uku. Iyo yavo ine statement yayo yekuno inenge itororo ende vari kuda answer inoenderana nenyaya yavo zvavakaitirwa avo vachabhuhwa answer inoenderanawo hatifi dzakafanana saka vanhu vanozvishandisa nezvekuti vanhu vakasungiswa kuno omhanya kuenda kusivhokoti kotsvaka loya hatidi maloya ini handitodi loya munokatira neloya munounga ndotombobvisa jazi racho kwachitobva ndamboita zvibhangera chaiche zvokuta kuno hatitodi bazvana maloya munopedzerana kuti munomutoda kupedzerana neng'anga bhozi loya rine inozi separation separation here hatiwirirani bhozi mutemo wavo wejudiciary unotaura kuti handidi ng'anga inini musitorina ng'anga handitozwi musi ndodaro neng'anga muno zvisingadiwo uko saka ukanditorera munhu ikoko wauvhiringidza roya yangu neng'anga dzangu chakada ndizofona ava vanga vachiti Adam ari kuramba kuuya kukoasaka ini ndakamubvunza ndikati iwo uri kuzvidza dare sei kanzi handisi kuramba ndinomurwane waredomaresi ini handisi kuramba bainini sabhupanina ndiri kuramba ndobva ndingakuexplaina nyaya idzodzo asi ndiri kuuya kudai tambozwa saidrekwana mundoringisa saka aya hatisati tazwa chimangariro chavo ndiyo chakadakuzva unotaura wacho ndani sumuka chimomira pane sumudzai maoko sumukai sumukai bonele werepiku wako wada utaura nyaya pamusoro changamire ndakaya panapa musi wa14 mwezi waperawo tichiuya nemapepa enyaya yedu kumhauroi wakaitwa uyanzozi yangu iyi saka makandifunga nemuduzi anomorisiyero ane nyaya yedu yesipape yakatanga kusvika zvakasvika zvisatizoya kuno saka chazochishandisa chekuchiti iswe musi wachina sondaperayo akazoikuona meseji yekuti anondoingisa achiti aisaichi tsamba kwari yabva panapa akuye kuenda pamutambara taakwakutingisa kuti ndo pamutambara muswaso pamuswatiri isita takaendese kuti toda muswatokiriyo mutendazamira
kiriyo mutendadza mene makapuwa samoni kwa chifi Mutambara rekuti muye kudare zuro makaenda iyo nyaya yawo iri kwa Mutambara ngeyakiriyo yekuti akamupuma uroyo anomangara achiti sakakumangara ikazwa ingao yekulogo iwo chirukanetsa chiti kati iwo uri muroyo iwo ukandipumha uroyo unoenda komangara kuti ndakapumha munhu uroyo nachizikwa ingao yarazongana kuti uri kubuda ichitaura nezvekuri ndondowari noko isusu ndataura kuti Mutambara takangofanana ndinotaura tese ndinotogona kudhisakana kuti iwo une kesi here yakamira kudana iyo tototi yakamira sei tochiwirirana kuti toidini tinogona kutobva tese imwimwe wacho nemimwe wacho tobva taenda kwaMutambara kwacho tobva taenda kogara naMutambara wacho tiri 2 imwimwe wacho muri pomwedzi mukoti 1 yacho iyi tichiita nyaya ngani bhedziri muri kuona rakanyorwa papa kuti Zimbabwe area of jurisdiction yekuzikanwa kuti ndo kunenge kuri kwandinogara necourtroom yangu kuchimanimani pangadai pakanyorwa kuti chimanimani but president akanyorwa kuti Zimbabwe kuti ndotonga Zimbabwe yese akadai akanyorwa kuti biriri chimanimani wakazviziva kuti ngekwa chimanimani asi wakanyorwa kuti Zimbabwe Mondoro Bulawayo Vicford ndinoenda ndichigara utonga ukatiza asi ukabuda bhodha uri kuZimbabwe muno Filabusi Cholocho urodora ndasvika tichitogara saka musanyanya kuti iri kwandikabutambara ari pamunyanya zava chetoda ngechekuti nyaya yauya komangarwa isovwe amicably hatisoda kubvutirana nyaya ende hatidanho anohwandirana nemakotsi kuti wazwa kuti nyaya yangu yamangarwa uku iyozi wazofunga kuti ndododai because maallegations enyu at the end of the day anoenda kosiyana given kuti macircumstances acho akaitika nyaya akadini kuti akasiyana saka ndinozoshaya kuti inozobuda ichizi ndakazwa vanhu aitongoti nyaya yamuri kutaura kunoku iri futi hazviiti because pane wakaba newakabirwa saka wakabirwa unonga ari kuti ndakabirwa iwo wakaba unonge uchiti unomangara kuti ndakaba kana kuti ndakatora mbijana unonge uchiti hadzifanani uye mai hapana hadzimbove hakuna nyaya mbiri dzinomangara nyaya 1 inomangarwa kumatare mairi because pane wakatonatsa nekukanganisa ende kazhinji akakanganisirwa ndiye anomangara akakanganisa anenge atoparana saka tiri kuona kuti uyo wakakanganisa akoenda kuti umomangara kuti anoenda kapara mhosva abva akanaka zo tobva tamubatira ipapo imi mamuri kutaura nyaya yekuti pane nyaya yekuti muna sister ari kupumwa uroyo nani okay emanating from where chii chiri kuitika zvii uri kupumwa pakuti chii zviri urikumuka ichiti ndiri mudzimu ndiri mudzimu kuchira baba ake kuti ndiwo aludini akafa araiwana kuti nemurume akari 2 ari kuti Jonathan urikumuka ichiti ndiri baba ake ari kutaura Jonathan uri kusvikirwa kusvikirwa ichiti ndiri mudzimu saka ndakafa wakandiuraya ndiri mukoma angu murume wauyu nemukadzi wari 2 Jonathan ndiye ari kuti ndiye mudzimu here kana kuti mudzimu uri kubudira pana Jonathan ndiri mudzimu uye ndiri ngozi ndoti kuti Jonathan ndiye ari kutaura here kana kuti mudzimu uri kubudira pana Jonathan ndiye ndiye kutaura Jonathan ndiye ari kutaura chiti ndiri mudzimu
ari kubuda achiti iye sisi wenyu vakauraya baba vake, saka iye baba vake ndo waakubuda paari achitaura kuti inini ndakaurayiwa ndikiriyo. Shadraki nouyo ari kubuda uyu iye hamane hama ndiwo anamudorikisa wese mukomana munini vakaurayana vakarorwa mamundoringisa. Saka ari kuti akaurayiwa ndikiliyo nemurume waye murume wake murume wacho aenjani gore raakafa iyo wakaora waitoshua akaende kunganga kwaipachipuka akapembera Shadraki kuti ana kuda munhu. Saka nhasi mwana wangu mukakuti chiti baba angu ndakaurayiwa Shadraki akafa rini? Ndikuona na 2015 akafa ndiani? Jonathan Joshua unofunga hapo na 2011 ndio pakafa Joshua. Hapana, Joshua kwa ndio makora ndio urikuzwa kumukana nemani kwa maana akafa rini? hamna na 2011 kaka akaenda kumganga akapembera hiyo mfumo wake mkubwa huyu utaana kura mimi Shadraki ndio wakapembera waizi ndio wakauraya mune muntu murume wakafa asipo akafa uyu Joshua anoti akatomuhamba semhuri akapembera kutanga ambonamungedza nomudza Shadraki akapembera. Chakaita kuti vazofamba uyu Joshua afa vachifamba naShadraki vaifambire anga achiti Shadraki ndio auraya mimi. Saka kutonongedzwa kwaShadraki wakatotanga kutonongedzwa achitori mupenyu. Ayo Shadraki achitori mupenyu Shadraki achifungidzirwa kuzi vakauraya mukoma vakauraya muning'ini. Vanhu vakasvika pakutofamba nekuti waifungidzirwa Shadraki. Shadraki uyu ndiye waakuchitizi kubuda kuri kuite mhepo yaJoshua pana Adhamu iri kubuda he ichitaura kuti Shadraki ndiye wakandouraya. Jonathan ndio urikubuda Jonathan ndiye urikubudirwa ngemhepo yaari kuti iri kutaura pana Jonathan iri kutaura ichiti munhu akaurayiwa ndizvo. Munhu akaurayiwa Shadraki baba akauraya na Shadraki ndakiliyo. Saka imimi mazvinzwa imimi makazodini iyi hangadzi yenyu kai Jonathan mwana wa Joshua Ngao kuna baba. Saka ndio kubuda na baba akauraya bamu. Baba akauraya ndiani? Saka imimi akauya kumhanza dzenyu rini iyo ana Jonathan kutaura kuti nyaya yakatanga rini kuti hanza dzenyu inzi yakauraya Joshua. November uno imo hamaitawo sei? ndakati adaroza wakayachintaura iye Adhamu kuti baba ndozaitika kupamaniwo tatimusangano tati nawo wakazipisa vaita kuti Jonathan wakazipisa azomuka usiku echiti ndakaura wandiri ngozi ndimudzimu saka ndiri ngozi ndimudzimu wakandiukoma angu ishati akandiuraya nemukadzi wavo pakatsvakwe munhu akasemudzimu wache kwachizorodza uite simboti iwewe ndi wakandiura. Saka imimi manzwa kuti hanzadzi iri kunongedzwa saana baba ndimi baba wavo makadino nemukunda. Chendakaita kuti ndititi ndakati uya uno auya apa ndikuti auye ka musaida kuti waifanira akasvika ndakanga ndati chiuya imwe senani naiwa kwashanja tizoti nyaya yenyu mwaite kumba kwenyu
yanga yakamira sei ana kuuya handiri kubvunza muri mega semwana wenyu mwega nemwana wenyu ano ndakatsvakawo ndikaona asina zvake zvakabuda kuti haana chaka ndozendakaona imwe relationship yenyu naJonathan ndezi banawe munin'ina wemukwasha munin'ina wemukwasha murume wauyu nababa Jonathan yakanga kuma ndimunin'ina saka in short maida wabatsirwa sei taitobatsirwa kuti unoti kana ari bhuka uyu waikungomuka wekauyu abude chitaure chokwadi chekuti here shuwa varuda chimusoro abude in short varuda chimusoro varuda kuti pauye munhu unobva abuda ava varipo vari kutaura kuti zvisizobudirwa zvakati zvakati nababa vacho uye chimusoro obva afemba mweya wababa acho kwete kufemba Jonathan parudiwa mweya waJoshua kuti ubude uchiita maallegations iwayo directly openly kuti inini ndakaurayiwa naCleo nemurume wake vachida kundisa muchigayo nekundidini vachida zvakati zvangu saka inini handina kuzorora ndinoda kuti ndiripwe handizvo ndo spirit irudiwa kuti inge ichikudaka kuti zvizikanwe kuti ndozo kwete tiri Jonathan because Jonathan anogona kunga ari kutaurirwa zvekuita kuziita kuti zvidai zvitanishe image zvidai tidai vamwe vanhu nzira dzavanodya nadzo zviri musociety dzakasiyana siyana handisi kuona paine chakanyanya kushata nyaya inozongoshata pakuti pane kupumhwa ngouroi tinonga takuzoihandla as a separate case or issue yekuti iwo wakazopumhwa uroi but the bottom line basically ndeyekuti paroda kuti paitwe clearance pabude kuti uyu akafa naturally here kana kuti akaurayiwa kuti akaurayiwa obva ataura kuti ndakaurayiwa nanhingi if it's Cleo and Shadrack zvobva zvatobuda papi ipapo ndo clearance yamuri kuda ini ndo rubatsiro rwamuri kuda mudare muno saka ivo havasi kuda zvinhu zvakadaronge ari kuti kudini ari bcause hapana paroda kubuda mari hapana dhiri remari baba chiri kunyanya kunetsa chii iye Jonathan if it is true kuti ndiye ari kubuda atori svikiro rababa ake riri zvatonakazvo zvobva zvachibuda zviri official padare totozoonawo toindosawo totozoti nyaya izvishiwa Jonathan ndiye ari kubudirwa neshairani nababa iye Jonathan uri kubuda neshaira baba achiti ari kudii baba acho waiti unoti ndoti kuripirwa baba acho aroda kuripirwa ndichiyona Shadrack. Where is Shadrack? Shadrack is deceased akafarira ndazingana 2016 pane Waunoripiwa nibaba vako. baba auyo saka Joshua wakafarira Joshua wakafa, Shadrack wakafa, Joshua. saka Joshua paari kubuda achitaura ari kuti anda kuripirwa ndiShadrack naCleo here aiwa Shadrack haachabudi zvekuti Shadrack waavese vakatofa kuti vatori nenyaya dzavo kuti zviri zvibhakera zviri zvitaiko handichaipindiri paizvi nyaya iripo yaya yaCleo ende yauya kuna Cleo ani Mutenda Dzamira ari kuda kuripirwa ndana Mutenda Dzamira noti naCleo because Cleo paMutenda Dzamira wamanje utori mukunda kuna ana sekuru nyaya iripo ngeyekuti uyu the deceased is claiming damages and stuff ekufa kwake kuna ana Mutenda Dzamira family
ngozi yake kuri kubuda ndo imwe pano paakambune kwaari kubuda here kwenyii besides anhu avo haakutaura kuti ndiri shai inini ndibodza anhu mazana yaruzvida manini zvoni ndaubudirwa mwachindogara netumabuti achiti taamanzuzu anhu auzvida handisi zvoti zvine mabhadharire zviri kuita here but I believe kuti nyaya dzakadai dzikauya kudare inobva yasorovha once and for all amicably in front of everyone. Ukaita zviro zvokuti tine aya yanga iri munomu aiti ndobudirwa nani anhu auda zvobudirwa nababa handiwo unotitaura kuti wabudirwa ba zvinotobuda through spirit medium tine svikiro tine munhu wetinoti ari independent ende baba wacho abuda ka arogona kutobva atongotaura kuti zvakati totozoshamiswa kuona iwo wacho waiti unobudirwa wakutoteererawo baba ako iwaiti unobudirwa ndiwa wotozwa akubuda atofembwa zvakutobuda pana chimusoro tozoshamiswa kuti akobuda sei pana chimusoro iwo achibuda kuuri bhozi anofanira kuti baba ako tikati afemburo kubudaka iwo anotobva atobuda pouri iwo but ukaona asuchabuda pouri akobuda pane munhu unonge aripo kana a different member of the family automatically it means kuti those vane allegations dzekunyepa zinoita kutokusunga futi sedai no it's okay makakati vanhu varudiwa ka hapana nyaya hapana munhu aruda kurohwa hapana munhu uruda kutukwa toda kuti tizwe kuti Joshua urudiwa zvinoda matatu chini pane hapana munhu azaruda kurohwa toda kuti tizwe kuti Joshua ari kudei zvokuti uri kubuda kunanika hatichinei nazvo isusu tauda kuzwa sedare kuti Joshua uri kudei wakazorora here murugare kana usina chii iwo toti ndini ndakaurayiwa ini naningi dzatsvai zviro zvangu zvisindiitira zvakanaka ndoda kuripwa unobva atotaura nyaya iyoyo yobva yatopera izvi zvokuti ndini ndane mudzimu wababa ya zvinogona kuita saka watiri kudini hanzoti pane yechi pane apa hanzi kupari wakasangana iwo pachezvaweri vakati hanzi pane apa padzasi paitobvumawo neadhamu kuti hanzi ndichabhadhara mombe nditi imombe adhamu wavhuma kuti ndichabhadhara mombe Jonathan ndiye akabuda achiti mombe 13 zvaida kubhadharwa ndiani saitoda kubhadharwa saitoda kuti ndiani ndosingada kuti kubhadharwa pauda kubhadharwa ndiani ndishatiriki nauyo kirivari tuamene. This paper is not authentic. This paper has got no authenticity. Anyone can wake up any morning, get a pen, the paper and write, hapana signature Joshua wacho in the paper and Hari Lukuzi by January 2025. Aibvuma ndiani wabadishatrek. Adamu waitenda pauti kudai. Adamu mutoringisa saka waida kubhadhara on behalf of Joshua on behalf of Shadrach kubhadhara kunani asi iye ari baba acho apa pane munhu unotsvake mari yekutorora hake aiziva munhu wacho wakafa kahakutombomuka munhu wacho wakatofa wacho pamwe haasi kutombomuka papana nhaudo munanzvira kundoti badzi tikandoita tichiti zvatobudirwa hatidaro munhu iye unotaura munomu mudare shamwari Joshua uri mudare ramambo Saulo tirikuda kuti tizwe nyaya yani yako titobatsirana sei wakazorora zvakanaka here kwauri kana usina chii chikuita kuti usanga wakagara zvakanaka Joshua wabva taura kuti takamire ndakaurayiwa
zvakati pakati. Saka ini ndinoti mhuri yekwamutendedzamira indidini indiri mbiri urudei obva ati ndoda mukadzi tovana kuta kuti isusu mutemo wako izvozvi zvina purezidendi kudanga kwaka hamuripwi munhu taura zvimwe zvinhu zvisiri munhu zvitingakuripa nazvo utaura kuti aini ndoda mombe 13 ndovatata kuti mutemo wedu unoti mombe sevhisi tatopedza totodai taita zvaitwa zvagadziriswa tinotsvaga umwe futi nyazimusoro anotaura kuti process yamakashandisa neyemakaita zvikadai jocho wacho unobuda futi under another traditional healer achitaura kuti zvamakaita makazviita zvakanaka mweya wangu wadini wazorora zviro zvangu kwendakati muzviendese kuna nhingi nanhingi ndo zvamakaita ndinotenda mwakandinatsira mweya wangu wadini wazorora tatopedza ndomaitiri tinoita nyaya dzedu kwete zvoti munhu ukanga wamwa 2 mapainzi waudarisitatu kutoti kuda kutengerwa doro uchibudirwa hauiti zvokuti anhu wendi ndobudirwa nanhingi isusu tisi totoziva kuti uchu anobudirwa nanhingi munhu unobudirwa hati hauti ndinobudirwa nanhingi tisu tinototi kwenana kuti idzo unodziziya here dzinobudirwa iwe wacho vamwe vadozi unobudirwa hautozvifariri vamwe vanhu hatozvifariri asi zvino zvaisitodii saka isu tamana probeta vanhu ivava vanoda kuti vadedzwe masamun iwo ayaya atori mafirst samun aya taakutonyora masecond samun akangosvika pa3 yatowarindofaresa iwo unotoenda kuti ataura kuti atirikutora nawo as second samun imimi nyaya yavo yavari kuita uko kwakaitwa ikokoko isusu tinonyaya kutonga dzakamhangarwa bhodzi tikarega kutonga nyaya dzamhangarwa tichiti iri kuzi yakamhangarwa handisi kuchaita savavo endewo kamwese kuchapedzisira moti nyaya yemurudo mangara ndakatoimangarira munhu ikati ndinopedzisira takusvikira takagara muruti yakamhangarwa kwangoripa chakamire nyaya yemurudo yakamhangarwa kwamusha handoda kuzwa yakamhangarwa iye ndinopedzisira ndakugarira nyaya dzakamhangarwa ndozodino rutodzidoka kondisheni yajonathan wacho munhu anorarama sei anomwa doro anotambanje anoita sei kazhinji iforya imimi mainini wacho imimi maiguru wacho imimi jonathan anodhakwa anoita sei anodii asi pamunongosangana naye mumagadharings semhuri anobhihevha sei unoenda uchechi achibudirwa futi ewo no it's okay imwimwe zvetinotenda nekukurudzira kazhinji vanhu vanounza nyaya kumatare ibasa redu isusu kuti tione kuti nyaya yauya itoisova sei tobatsirana sei hatisi kuita wichihanding hatisi kuda kutsvaga kupopotedzana tiringoda kuti imi muri vanhu vakuru ava if you don't deal with this matter manetsere eita zoita kune vadiki vari kumasuro ndo zvamunoda kugadzirisa saka ndiro basa redu isusu rekugadzirisa nyaya idzodzo dzisazosara dzichinetsa vadiki vasingazotozivi kuti ainzi joshua wacho zvazvakambodii koza kuti its very tricky kuti unotaura kuzi pana shairi riri kunetsa munyika mwenyu rambuya yenyu akaurayiwa 1922 pakati pesapo sure over 100 years dambudziko ririkutadza kusolveka because kana dai munhu akaurayiwa imombe 7 on average tikada kutarisa price yemombe since 1980 to date it does not exceed $300. Otherwise mombe dzekutorora dzengozi ma200 saka tikatarisa mombe 7 we're talking of about $1,400 $1,500 anhu ine 100 years
vakatadza kureza 1,500 yekubhadhare mbuya ya1918 aende kesi yakaitika munomu yakafa anhu 5 consecutive uyu wafa vanhu vacho vouya muno tofemba mweya wemunhu wakafa uya zvikazi vanhu vaindiiginoa inini nyaya ndaibudisa nyaya dzangu ndichiti ndida kuripwa havana kuda kundiripwa inini nyaya kusaya kuripwa inini ndisina kutoripwa inini ndichapedza dzinza rese youyo ndikatiti azvizwa achitaurai kuda kuripwa zvikazida mombe 5 ipo patofa anhu akati 5 zvimwe zvinhu zvachoka hakuna munhu unofa unobhadharwa more than mombe 7 waingozi dzisi kupera uyu wakatoti 5 ndakada kutomuta kuti iti 7 urikuda kuti dziripwe sei dziri munopa nhingi ndine mwana wangu ari kuchikoro ndio unopiwa imwe yacho dzimwe dzinochengetwa ndisekuru mbiri dzacho ndichazotaurira sekuru zvekuita saka wauraya anhu ese akati ini ndotouraya ndandirebu kwauzofema ndapedza zvikazi mwapedza nyaya yangu ndamusunura siitai zvimwaita andororwa sirorwai andorora siroorai anode kuenda mabasa achienda izvozvo ndini andakazvibata ne5 mombe wet $1,000 so dzimwe ngozi ngatisadzipembedza nekundoti kune kabhilifi kechibhoi kana zvakuna musha usina zvawo but ukada kutarisa misha yeruza haina zvayo kwakafa kune ngozi yemunhu 1 kune musha wakauraya anhu 17 inini ndondoziva kuti kune munhu kazhinji kunondozi murume wakaiswa muchigayo wakaiswa musitoro kune mukadzi vanhu asi nyaya dzacho kada kuzvitarisa dzine ma140 years amwe ngekwa 1898 ikurura ana mbuya nehanda chairo nanhasi 2026 tiri kudziita munomu maita zvakanaka am just encourage kuti maita zvakanaka nyaya yanyu tichitoitarisa ine ma5 years nyaya dziripo at most 10 years pakafa iye asi imwe yacho mati wakatanga rini uye Jonathan itori current iwe itori most current affair ikatori it's just about a month or 2 old. It can be sorted out quickly zvotopera but at most whichever way it happens I wouldn't like to comment kana kupointa mafingers kana kujustify kuti how come you are being implicated, because in every job there is an element of truth. Yeah. People cannot just wake up and say yo wakatodida yo pamwe pacho ngozi it doesn't necessarily mean kuti you practically or physically participated. Unogona kunga wakazvoona ingozi kuzvizwa chaiko ingozi. Ukaona mapurisa asvika achiti tinozwa kuti panapa zvakafamba sei nyaya yeredhiyo kana TV, iwo kana dai usina kuba redhiyo asi unobva waziva kuti ana Peter nyaya dzavo dzaudodeti hazviiti kuti unenge une zvauri kuziva unogona kunga usiwe asi unobva watoziva kuti ana Peter akomana audodakire basa bhozi wakazwa ana Peter asi zvitaura kana kuti wakamboenda kumba kwaPeter ukatobvunza kuti iwe TV azvikasi mazhaba hati rule out totally kuti haatozvizivi bhozi kashoma kuti ungotanga kungozi sakati. Saka painowo munhu information yaunenge uchiziva ngaibva yabuda zvinhu zvadini zvakurumidza kufamba. But munhu kana akafa akabviswa musoro akatemwa kuita minzi akaita sei imombe 7 8 most chinhu chinotsvakika mombe 7 dzinotsvakika zviro zvosoro apeno pane zvimwe pane ndachoti pakabhibitika nyaya iyoyika ndainonge zvinhu zvazo zvaimuroi
paite zumazuva ndakati uyai baba vangu musi wa15 November tizoti nyanye maita mukwasha kumba kwenyu yanga yakamira sei haana kuuya saka musi wa15 vasina kuya musi wa14 vati manheru uyu vanga ari kumba kwavo kwaanogara iye Jonathan aiva kwauya usiku echemba echiti iwe ndaudaidza hama dzako dziuye ndaudaidza hama dzako dziuye hama dzako ngadziuye ini ndakaurawa ndiadhamu ndoti hama dzako ngadziuye ndoti hama dzako ngadziuye usiku wekwaechitendere pambapo ndakaurawa naadhamu echitendera ane demo nemugara echitendera pambapo echemba echemba vhuredo ukausawo vhuredo wakoraongana anipari kumbozi futi ndichocho Adam usiku wechembazvo paichiti adamu uyu Adam ndiye uri kudikana Adam na Jonathan ndiye uri kuzi ndiye wakandura Jonathan waitenderere kumba kwaaya usiku asiti ndakaurayiwa ndiadam imumu previously mine nyaya yekuzi ndimu makandurayo futi murume wenyu saka wakachiurayiwa kwaumuka wakuurayiwa sinduwani umwe munhu uri kundofa chimufa ndichimuka saka kwai kuma2 dzeusiku ndopaenda kudarwa kuti muka vhuredo ikausa vhuredo kwabva azoteme windo redemo ateme windo riya ikausa kudapo vatozoti kwatochena ndaitodini itotize kupanda kwabva abvapo saka kubva musi wa15 kusvika izvizvi bakwake nana aigara waigara naye asi 7 asi kuri wa7 ana atozombochivatisi pafaro wechikoro anga asiyagari papo namanje hapana munhu pakati huku dzake nemwombe polisi makaenda hatina kuenda kumapurisa nokuti atingoduze tikauya kunoka ndokeni pasokazisi kuti nodhila nema-civil morales matters, customary matters, criminal matters dzese we don't handle. Tikatoda kubata ma-criminal matters munotozwa kuti ndatokakwawo futi mutemo is no one is above the law. Tine ma-areas of jurisdictions, tine ma-capacities atinodhila nawo ma-cases. Mukaenda kana ku-criminal court you find that there are cases dzinorana yavanoti dual. You may have a case with the criminal court, you pursue with the criminal court, civil is pursue all the civil matters. Iri one? Yeah. Munogona kuti mande muri ku criminal court, chipiri muri ku civil. Iri nyaya? One. Hakuna panoziva criminal ngaidhiriwe nayo tapedza tozoenda ku civil kana kuti civil ngaidhiriwe. Dzinotogona kurana parallel. Civil and criminal. Imimi yenyu kukastomari kunoku you can bring it kutraditional wedu yenyu iyi yamuri kutaura kucriminal haiqualify mukatoenda munozoendai kwamama but iye muri kunditaurira yematemo nemawiri iri handitodi kuyora handitobvumidzwi ndikatozikwa kuti I presided over that case I'm summoned as well to appear in court because inenge yabeyond the area of my jurisdiction. Saka inini ndiri kukuencourage munoziva kuti zvimwe zvinhu futi zvikanga zvane mapurisa aka zvinotirerukirawo futi isusu madzimambo mavazwisisa nyaya yaakauya achiita anowana macharges ake aanotorezerwa ikoko anana MDP malicious damage to property ne what peace yekuti wakauya kuti disturbing peace yemunhu then nema-odd hours ake wayo is another charge. MDP inoenda kubuda futi kana atori nema-utterances mamwe aakaita amenvova ana vauga chichichi takutokututa yakusvika kunana cyber indecent what and stuff zvaanenge depending unogona kutosangana ne3 charges dzekuti anotowapia in court iye akaita chinhu chimwe. Inyaya yekuti tinenge takutokorrespondawo futi nemapurisa inzvende yekuti iye akutadza kuita zvetiri kutodo tinogona kutoka tichirana in tandem with the police kuti munhu wemine nyaya naye yakati titorewo futi nenyaya naye tiri kutomudawo tinofambidzana at the end of the day zvinondotirerukira. Saka isu iyoyo inofanira kuti iende kumapurisa maakutaura kuti pamba hapasina ipisi yadisturb kakai akati ndichadzoka those are threats
ndichauraya munhu mana ndichati ichanzi futi iyoyo anhu odzokera kogara pamba pavo iwe wacho wobva atorwa anotoenda kunorara in custody obva atoitwa inonzi warrant and cautioned statement atoapia in court otaurwa wazi iwewe you shall come back mukoti muno date rako retrial musi wakati wakati but between now and then you supposed not to interfere with the witnesses haufaniri kutoenda panzvimbo iyoyo haufaniri kutaura nevanhu ivavo kusvikira issue yaitwa finalize kupi vanhu vodzokera vogara pai pamba ende iye pato neorder yekuti haachabvunzwaudi kusvika ipapo pogarwa zvakanaka paanoconvictwa achataurirwa futi kuti we found you guilty as charged on case yakati nemacontravations ake aanenge akaita obva atotaurwa kuti ivo sendenesi yako tiri kukuti charged on case yakati nemacontravations ake aanenge akaita obva atotaurwa kuti ivo sendenesi yako tiri kukuti fine kana kuti community service kana kuti chakati obva azi iwewe kubva nhasi haufaniri kuenda kune munhu iyeye nepamba ipapo kusvikira hapeno zvatokusevhaika saka izvi zvapatori nano kwakuzodii isusu yedu kunobva irani over anaitika it's a process now look at it we got some culprits who are actually absconding and they are not there evading court dates and stuff. It's a process yekuti togona kuzotoisa warrant of arrest on the third summon and looking at the third summon given mainterval ema 2 weeks per session vanogona kuzotonga vakuzouya newarrant of arrest muna machi saka imumu you are telling us kuti since December iye up to March munonga musina rumba imomo tiri kumirira yose kuno with the police overnight on the day mukatobva pano izvozvi nyaya iyoyo ikatoripotwa kupolisi imi makutodzoka pamba ipapo with immediate effect uri kuona panonakira polisi iyedu ndichatamba nayo inogona kusvika muna June munomutorwa ma11 manzi haiperi varikadzaro yaroidza dziroredza varototiza nganga yacho nganga yacheroti ndaremba tsvakaiumwe zvazodai saka tirediscani zvinhu zvakadaro ava ngavatoripota straight kupolisi vatoripota kupolisi munototaura kuti tabva kwachief Saurombe tine kesi yedu yetatoripota itori ikoko yenyaya idzodzi but wati kuprocessa kwavo kunotora time but apa pisi yakatodistebwa malicious damage to property yakatoitwa nemamwe maallegations anenge achizotaurwa navo ivo vanogona kuzoona kuti iyi haisi mhosva iyi mhosva iyi haisi mhosva iye anogona kutobuda ine kana 5 charges dzekuti unogona kutopinzwa mumasales otozi kukoti pp ototi bail post you are not a suitable candidate for bail consider kuti unoenderana pamba nedemo neine you are going to remain in custody until the matter has been finalized imwe pisi yatovhurika futi uneopati ende pamwe panozosvika nyaya yacho trial akaconvictwa obva atozi 6 months ujeri kana kuti gore igepiri paanozobva ujeri pamwe zviva zvaurwara zvatorembaremba nekuti muzademo racho hazvichagoni zviva zvatofa imwe nyaya inonge yatosorovheka ndo chakanakira jeri endai kupolisi vanhu vadzokere pamba nhasi with the police you are safe izvozvi was the time 2 o'clock mukaenda pachimani apo by 3 o'clock 4 o'clock vanhu vanonga vapamba munotobva mine mupurisa munobva matodini matopihwa kutodzoka naye kuti isusu totosvika ipo papo sabhuku wakati kana pandakamuona inisabu wakangoti ya ndazvizwa mupurisa wamambo nyaya yacho takandoizwa maizi apo inini handinoone chandakamboita iwo ende watodini hako ende wasunge munhu wacho totoenda akandoizwa wasabhuku wacho sabhuku wacho
Those are not all this is work in conjunction with the police. Police mukatoina vanomutaura kuti iye ndai kwamama. That's why ndoti yenyuwo iyi police. Muri kuti sabhuku haana kuita intervention panyaya iyo. Imwe amwe masabhuku acho ndozvacho muna kuti kwakwe bhiriyo kuti sabhuku kuita kuti nyaya dzaakunetsa ndedzekuti masabhuku ane udyiri chitsotsi ndo dzatombabva pamwe pacho mombe dzenyu mungasauvharira dzichadyiwa masabhuku. Masabhuku haasi kusaziya maduties awo. Chiro chinozi sabhuku in a nutshell. Sabhuku it's unfortunate pamwe panogona kunga paine hawo amwe arimo asi muchidimbu kana muhudiki kana muhushoma sabhuku mupurisa wamambo full stop. But ndikuona kuti masabhuku twakuita matare uta huku twakutoripisa uya ugara sabhuku hapi munhu pekugara sabhuku haripise sabhuku hatongi nyaya sabhuku haemberwe sabhuku mupurisa. Saka kana achiti ndakazwa paita noise ndopakoso sasabhuku nelanje yako unotozoti ndodyira panapa uri utaratara not in my village. Ndinokati ndakatozwa kuzwa rumbhazi tiro zvinoda sabhuku. Sabhuku mupuri zita rekuti sabhuku kutopeka chiremererawo kuti pamwoyo mweri hausanyanya kuzondoka kutorwa ngemhepo. Sabhuku mupurisa full stop. Haana zvimwe zviro zvaanotomboita zvinodarika chipurisa. Paitika rufu umhanya changamire, paitike rufu pamainhinginhingi zvadaidai izvozvo zvitakatobva kuronga. President akatounza mabhuku ari kwekuti anonyora kuti pafa munhu potogadzirwa kana birth pakabarwa kamwana sabhuku nyora kuti pabarwe mwana zvine witness amwana ari kubva atoriwo zochembawo zingei muno zvadai sabhuku pafa mwana uno mabhuku etakaapa ekunyora death records. At the end of the day, after everything has been said and done, macompilations esewayo sabhuku unozonza kunani kuna mama semupurisa. Maripoti ese maupdates tatiine vanhu 800. Maripoti angu aya 4 akafa pakabarwa 9. Total yedu yadai zvadai achiremita kuno sabhuku ndo machomizi ake. Wakanyora here kuna mambo kuti pane villages isinani ndo uona ndo ndataura masabhuku mambo urufukoti anhu ese arimo asi iye sabhuku ruzidzoti anhu apa haachagaripo because pane wakaurira nedemo akaapwanyira windo. That's his duty. Inini mamwe makesi akadaro don't bang on this sabhuku muchauraiwa ndai mapurisa. Nasabhuku wacho arimo Harare kwakasungwa masabhuku 268 ngezvitsotsi zvetumadhiridhiri kupuwa mari kugurisa kupa anhu pekugara tuni kuita tumatare tumakangaroo courts. Iwo wati wakakaine murume wako iwo ukaenda kwamamboka unorohwe mombe tindipe mbudzi mbiri zviberi ndo basa rokuita masabhuku akukanganwa zviro zvaanofanira zvekuabudita zviro. Saka imimi nevertheless endai kupolisi motaura kupolisi kuti tatobva newachisaurode watisaita kuti nyaya yedu iyi iwo hawagoni kunga vachiihendula inoitwa nemini polisi motopa full. Munhu iyeye nhasi unorara mukati. Mark my words. Madatorai nhamba yangu kana yamakakasembudza
munontaura kuti muzvomatitaurira zviya munonga mune mushonga wasungwa utori mukati mangwani unoapia mukoti nemhosva yaakapara. Hatidi kusiya vanhu vachiita zvinhu zvisina nebasa rese kuti vanhu vanobviswa pamusha nemunhu wani. Ndiye ari kubudirwa ari kuita kuti zvedemo izvozvo. Saka zvino unobudirwa kuita kuti demo inobva yanaka manje, inobva yanaka because ikaita koti date redu rikasvika isusu unonga ari mukati tomutorera ikoko zvinotichipira. Andiwa andobatwa ari muchitsekete ikoko toatorera ikoko haazotine mapurisa acho akadawo ndinyima ndoataura kuti ndii ndakaiunza kuno munhu wani otouya nemupurisa nemarekiti totomutonga yake muno obva adzokera ku iko nhasi sabhukwai vamwe vanotoityawo mhuri yacho unotoityawo sabhukwai akuda mhuri inotyisa musapanana tomamutyisa nananotya hakana ini ndotya anhu asiri muzimbabwe kuti uri muzimbabwe munomu unonyemba handimutyi unonga waita zvokuti ini ndii ndototyisa tya unonga wakauya nini unganyari nyaya dzakadai unopuhwa zvaanenge apiwa. Unoziva kuti dzimwe nyaya mungaenda kuita dzimwe mhosva dzemunovharirwa ngaanhu anhu acho akazoita misikazwaka anhu anozotoshamiswa kuti hausi kuatenda wai because une zvawakaita iwo sabhuku zvinoziya munhu iyeye zvouri kutya kuti ungamusunga unomusemura ndo nyaya dzinoitika ngokuti masabhuku acho misikazwa yavo haisupero udakadzi anhu nei nei wobvaziwo wotogara wato hamusungwa iwe ndiwe sabhuku ngenyaya yekuti unenge wakaparei mueria mwako yekuti isusu ikasvika kwetiri tinokubvisa pai. Saka munhu anenge atota kuti iwo uri kugara pausabhuku bhozi ndakadini ndikakutsemura iwo unoswera wabva. Saka sabhuku uya watomuranda imi masvika ikoko maita kesi yenyu whether nausa in charge you can confirm with us kuti right tasvika kuti paita any challenge munotibata kuti tasvika tiri pano pamapurisa paita dambudziko ndirizwe nemupurisa wacho kana officer in charge wacho ndobva ndamuzwa kuti dambudziko rake raari kusangana naro nenyaya yenyu ngerei ngokuti anhu acho esewa antondisaruta inini mupurisa unogona kuuya achitaura nenini ndi assistant commissioner and above any other policeman asiri ascommand above unotosaruta mumaroadblock mwezopezototi atangapi. Saka hapana ascom baba masajeni nemaassistant esasaruta unotaura kuti pana nhingi ndovandataura naye officer in charge wacho ari kubvunzawo nesamuneraore kuti repamutamburatori vaita sei akapiwa samundo repamutamba sarati musi wa 10 ndiro ari kubvunza nyaya iyi haienzani. Munoenda imwe you go there uendai mozo pamwe kune imwe nyaya kaino ai hadzienzanika because clio uri kunoku ngewawe kune umwe clio ruzi kunoroyeri wakaurayawo hadzienzani imwe munozwa iriko toda kuizwa kuti paita mamwe machallenges anetsa acho mutori ikoko munondifonera muri ikoko ndovandatobata mutambara wacho ndovandati mutambara nyaya iri ikoko zviri kumira ndatiti hatiri tese zuro toatitori tese kati takambowanda iri kuti vanhu muno mamambo tiri 6 imwimwe munoenda chetisikati ngechoti mwapuhwa samonika morekera kuenda moti ndakazi ndichikusaurombosaenda unondiurira padapa endai hakuna unomboiswa hakuna jeri ba munoenda mozwa momutsanangurira imwimwe if you can explain to him munogona kutotaura kana nemakurukota ake hunenge masesa kuti nyaya yakamira kudaidaidai if they fail to understand you munondifonera separately ndiri panapa ini ndova ndamufonera nhamba dzake nazo shamwari pane munhu uripo nyaya yakadai yakadai todini ngatisangane padzidziwo totoonana tinogona kuidiscasa issue yenyeyoni in chambers topedzisira pakuti toiita sei tinotobuda nemaanza papi
ipapo inini zvatonetsa kuti iwewo yacho utopinda next other date ndinogona kuuyako inini kana kuti iye nomutaura kuti iwewo date rangu inini uya kuno totogara ndiri tu iwewo waikukoti wakangwara wakwana kwamutamba rosvika mutamba rwacho uri kuno rutomumwise jusi zoona kuti hauzumwa hadzine simba chetiri kuda isusuka ngezvekuti nyaya dzemunema yana zvipisovhi mudzoke kogara zvakadini that's our obligation hatini zvakambowanda okay thank you very much saka imimi maakudzoka musi wa 18 iyo yewamudambara yandai